chapukuta masodzi avo vese. Hakuna kutya nerufu, hakuna usiku munyika singaperi. Mune guta dzvene haizo mbopfuri, hakuna usiku. Maria chapukuta masodzi avo vese. Hakuna kutya nerufu, hakuna usiku. Mazamba ranokosha mune guta dzvene dzirange dzendarama, hakuna usiku. Maria chapukuta masodzi avo vese. Hakuna kutya nerufu, hakuna usiku. Rufu inzira yedu tose hama, nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva. Rufu rwatitorera vabereki, mwana, sekuru, mbuya, hanzvadzi, murume kana mukadzi. Rufu haruna pamusoroi kana gogogoi. Tizere nemisodzi nekuchema nguva dzose. Asi good news ndedzekuti hama dzedu dzose dziri kufa idzi, kana dzakaita kuda kwaMwari vokudenga, tichasangana parumuko rwakafa muna Kristu. John chapter 5 verse 28 na 29. Musashamiswa naizvozvo, nokuti nguva inouya nayo vose vari mumabwiro kana mumakuwa vachanzwa izwi rake Jesu, avo vakaita zvakanaka kumuka kweupenyu, avo vakaita zvakaipa kumuka kwekutongwa. Saka chii chinoitika panofa hama dzedu? Job 7 verse 9. Sekupera kwegore nekunyangarika kwaro, saizvozvo munhu unoburukira kuSheori haazokwirizve kumba kwake, haadzokere kumba kwake, nenzvimbo yake haingazomuzivi. Kana munhu afa, anorega kufema, nenjera hapachina, nezuva zvinenge zvapera. Kana munhu afa, haana chaanoziva. Bhaibheri rinoti, imbwa mhenyu inopfuura shumba yakafa. Muparidzi chapter 9 verse 10. Zvose zvinowana ruoko rwako kuti uzviite nesimba rako rose, nekuti hakuna basa kana zano kana zivo kuSheori kwaunoenda. Maria chapukuta masodzi avo vese. Hakuna kutya nerufu, hakuna usiku. Mazamba rahapigwi mune guta dzvene dzirange dzendarama, hakuna usiku.
sene nyenyendi yokupenya hakuna usiku. Maria chapukuta masoti abomeze hakuna kuchkane rufu hakuna usiku. Rufu haruna notizama, unogona kufa chero nguva. Job 21 verse 23. Umwe anofa achine simba rake rose, akafara chose aino rugare, wedza dzake dzizere mukaka, mongo wamapfupa ake wakanyorowa. Umwe anofa aine shungu dzemwoyo, asina kutongoravira zvakanaka. Vanovata pasi vose pamwe chete paguva, honye dzinovafukidza vose. Munhu akazvarwa nemukadzi ane mazuva mashoma, azere nekutambudzika panyika. Unobuda soruva, unotiza semumvuri haagari. Mazuva edu akaverengwa, mwedzi yedu yakaverengwa. Takatarirwa miganhu yatisingatenderwi kudarika pano panyika. Nguva yekutendeuka ndinhasi, zama. Sarudza kufamba naJesu nhasi uchiri mupenyu usati wafa. Usadadira vhangeri raKristu rinokuponesa. Tendeuka urarame uteere zvinodiwa naMwari nhasi nguva ichipo. Zvinobhadhara kufa munhu uchifira muna Jesu, nekuti mabasa ako achakuteera. Asi good news ndedzekuti we shall meet with our departed loved ones and never more to part again. Mwari paachauya achititora kuenda kudenga, panenge pasisina kuchema kana kufa, pane pasisina nhamo kana matambudziko, rufu panenge pasisina. Watesalonike wekutanga chapter 4 verse 18. Zvino hama dzangu, hatidi kuti mushayiwe kuziva pamusoro pevavete, kuti murege kuchema sevamwe vasina tariro. Nokuti kana tichitenda kuti Jesu wakafa akamukazve, saizvozvowo avo vakavata kuti vanofa muna Kristu, Mwari achavauyisa pamwe chete naye. Nokuti tinokuudzai neshoko raShe, kuti isu vapenyu vakasara kusvikira pakuuya kwaShe, hatitongotangiri vakavata. Nokuti Ishe amene uchaburuka kudenga nokudanidzira nezwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari. Vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo mumakore, kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Naizvozvo nyaradzanai nemashoko aya. Maria chapukuta